video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my g zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira. What's your say about drugs and artists? It's like right now pane chidrug chiri chandiri kunzwa chichitaurwa hanzi mutoriro whatever crystal meth chaparadza vafana because kwada kutarisa izvi vafana vadiki vazhinji vakutotendereka musoro kutopenga chaiko maartist waya ndine mufana mwana unzi sharpshooter hameno zvakuitwa kwari. I remember some time ago mfana Dobadon, I don't know what was happening to him. Unongochungonzwa nyaya dzana dzichingotauririka on, but it's because of that drug inonzi crystal meth yaparadza vafana mutoriro ausbo uri mayas ndima mutati maenda pastage ndombonzwa mamwe artist anotanza ndisandoenda pastage ndombodo umbotanga ndarowa hwaro ro2 mapuro edrop ndinyatsowana konfafa zviriko zvozvezvo Chamba chaicho kana ukada kunyatsotarisa history yeZimbabwe chaiyo kutonzi ikaisunungurwa aitoti hanzi taitochirowa Chamba chaitorowa Chamba, but Chamba hachina kuipa chakaipa munhu andikuona is the person who is smoking the weed. Ndikuweza kutaura ndo chokwadi chiripo ichocho anditi if you abuse everything if taken to excess zviri mayazi anything if taken to excess chinogona kuuraya sadza chairo kwariwanza rinokuuraya handunoziva saka hapana chakaipa pakurwa Chamba uchichishandisa kwete kushandiswa nacho. You know what I'm saying? Yeah. Okay. So kana other substances now it becomes something else. It becomes something totally different because we know that weed is grass. That it. From go titemba vamunda osunga Chamba chako achina kumbovera chapinzwa mu laboratory or anything andikuona achina kumbovera chapinzwa mu lab saka achina kuipa, but iwewe munhu unochibhema iwewe ndiwo unotozoita problem because unenge wakuchiwanza ukachiwanza uchachishandisa chakushandisa iwewe ndicho manje. Ma-artists eZimdancehall awe, how was you now surviving? Because everyone was now focusing on this new crop of ma-artists. The old guard, how was it like during that time? Unotofanira kutochinja matambiro ako utoziva kuti ndakuita semunhu mukuru because unenge wakutoona kuti patoshata kapo, saka kana pashata iwe unotofanira kutokwidza masokisi ako woita zvimwe zvinhu zvako zvekuti uone kurarama. So panguva iyi makundika muchiimba here kana kuti makutoitawo zvimwe? Ndakatombosiyana nazvo ndanda kutofocasa zvangu nemarketing, road shows, chichira roba brand ambassador emacompanies watorawo mari neimwe style and pattern tatosiyana nazvo izvi totombozisiya izvi tomboita zvimwe because vafana vanenge vakuda kumbonhonga saka unombovasiya semudhara umbochinja pattern. Panga pakupisa. Unoziva nyaya yacho mune mawandisa, unoziva kuti sadza mo rikawandirwa rikaita shukuma hamuzokwana handiti uri kuona, saka unosiyirawo vana kuti alright imi mafana chidya yapa ndimboenda ndakadai. Hauzoregedzi zvako kuita music. I've been recording ever since. And then I got my tracks angu, 2-3 my tracks, nchikuda so nchikuda kuti because zvinhu zvakagara zvingori mandiri, you know what I'm saying. Imababa ndoda kutoreleasa singles collection yangu ina about 7 tracks anytime soon. Anytime this coming week hiyo. Okay. All right. I think you are the right person to ask this question.
You've seen a lot. Yeah. What's your say about people using Mushonga to stay on top of the game? Ya zviriko izvozvo vanhu vari kuzviita. Vanhu vari kuzviita but manje ona zvinoita nezvekuti kana kuti zvitarisisa chaizvo zvinongoshanda kwenguva diki. Andiriona. Zvinongoshanda kwenguva diki hazvilast zviya. Vanhu vanozviita zvavo vari kuzviita vafana vakawanda vanogara vari mumakomo. What has been the experience like? Chi exactly chinzi chirikuitwa panguva iyoyo? Unoona isusu as African people we believe in some stuff, juju stuff. Obia ting and ting. Why is here? Yeah, we do believe in those things. But inini ango ndiyambobvira ndamboda kuti ndipinde mazviri sterek saka handitorina any know-how yekuti vanenge vachiitei but unongonzwa dziri nyaya dzekunzi vazvichivashandira here. Handizive aita chake ndihombarume ka. Okay. Saka pamwe zvinovashandirawo side kwavo hazvina kufanana nekuromba ndo zvinhu zvacho kaizvozvo zvimwe chete. Rupezera wako vanhu vakufa unenge uchidya vamwe. Mawani kani. Unoona nyaya dzemushonga idzi dziriko. Yeah, it's like ipapa pane vakomana vari kungoitiswa zvimwe zvinhu zvavari kuitiswa nevamwe vanhu. Vakomana unozviitiswa usingazivi ndo zvauri kuitiswa. Unotozozviona papaya manje kuti koinga ndatopinzwa musango. But inini hangu handisenzeko. Aiwa handite izvozvo. Dai ndakazviita dai ndakaputika nebhegi kudhara. Saka unongaputika nebhegi. Vamwe vacho na bhegi raina but hauzoona bhegi raina harina kutsarukana manje. Ndichozvo unokwira ndege uchidai so uchitenderera uchiita sei uchidai uchionekawo pane vamwe zviri right. It's okay. Wow. Zimdancehall stories ikuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma video man arikupinda mumaghetto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G